What's about? Yes, what? Hey. Now I'm father. Maragadi, Maruakana, a number of mountains vanas. Said the Junjedish. Says that quads. Hey, she put him by my Shemarians. Do you not tender my Shemarians? Amen. Do you know good tender a passing of Kudenga? I know a passage of Kudenga. My Shemarians are going to tender. If I mean, you know, especially more mango. Dimutengeti wangu Shemarians andi gonino kutenda nokukurumbidza amen imi ndi munongoziva moga amen Mwari wakanaka Devan mais up. My papa so much badge. Yeah. Chapera. Hey, I think I shall push Chapera. What? I never see them teams run us. Should you shang one zini? Hey, come where could it go? Could it go? Eh, could it go? Eh, could it go? The Japanese had that. Vasaroze neme nongwe zangware mare musane mande nditendere ipapo andi goni kumutendai Vasaroze neme vamari Vasaroze neme nongwe zangware Mama tunosvika pagumi ronzi Mwari wobva wazongoyabva ngoti hapana ronzi chinongozvivhura zvidavira akovhura hai kanambovhuzwa nemasapoti akadero vangotenga jesu musiki wedenga noziva kuti panguva inoka rekai ndingoti tinambona Shemarians nguya ini nditori pwere vanhu vese vakatisapota paproject ino handivazivi kana one mumwe chete wandakamboona handivanotoziva mazengesa muona midhuri yese vanhu handivazivi asi nditoriwo chimwana chitokotoko chipani pamuri mbuya asi vese vanhu ivavo iva vakati zvauri kuita isi totozvifarira tozvisapota mbuya kudla kwatatiita pano ndivo vanhu ivavo kufamba kuita kuti redzi kudzoka kuisirwa petrol ndo vanhu ivavo kuti munge muri pano ndo vanhu ivavo vana vazenga vachifara vachiwana madhiringi mamwari ekutira wati vanhu ivavo mvurawo dzatiri chimwamwa wati vanhu ivavo vanhu vese vambuya handivazivi mbuya neni handitovazivi
ndoda kuvatenda panguva ino. Ndoda ngoti Jesu Kristu mambo wedu ari kudenga. Mwatai munhu wese wakabvisa mari yake kubvisa maforoma akabviswa tinotenda zvose zvakabisiwa. Thank you very much Shemarians. Dai Mwari vabata munhu wese akabvisa. Ndina tina mashoko akanaka tina akawanda. Amen. Ndina mashoko akawanda asi ndoda ngoti in my entire life asana mboita chunhu chekuti ndofungawo nemusoro. Ndafunga nemusoro ndoudza vanhu wokuti vanhu wendo zvati kufunga kuti tite zvakati vanhu wotofambawo neni kusvika gwara rapera mwedzi miviri yatatinayo ticharamba tichingoramba tichitaura sezvizvi nekuti hatisati tapedza hedu asi panguri zvino totapedza nekuti zvinhu zvanga zvatinetsa tinazvo. Handinamboziva kuti mwegore vanhu vachandisapotawo nezhira iyoyo ndichigara kuno kuchiredzi asi kona I can confirm kuti zvandanga ndakagarira kuchiredzi zvasiri mumagwadzo kana choti it was not in a vain. Zvakadi zvakabudirira nekuda kwezita raJesu. Chingotenda kuti takashandidzana zvakanaka. Naumbohwana achitukana kudzosana mawedza nauzviwa. Tochitenda izvozvo. Amen. Shiri say guys, oh my goodness, ndiri kufara because tavene roofing tavene mazenge tavene mapranga tavene zvipikiri zvacho icho ndosana sana nezirori we are coming. Mapranga esa andeti de roofing. Thank you very much. Dawa. Papa samira kwasho. Ari kudiwa sedu madhafu ndo edu esa. Pamba kaipa. Guys ndingatanga ndikura nemi. Anambofungira kuti muzana singita ne roofing yakakwana. Mwari wakanaka. Ipapo mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Bati Jesu muri dombo. Narini. Jesu muri dombo kusvikira nari. Aiwandi nomumbongai. Narine. Imi nomumbongai. Bwana wazenge. Hello. Bachine say. Muri kuzwa say. My feelings are say. Muri kuzwa say. Japanese na ji. Hallelujah. Guys, don't send in a goomba, guys. So don't book kitchen for the people. Kitchen for the people. Kitchen for the cheap people. Papa. What's about? Yes, what?
ndawakufara mwari akadi mwari wakanaka gongerepo gonga iyani gongerepo iyani gongerepo ndina mawedzi kutaura mawedzi kutaisa kuti wakufara haungatawa nekufara kwakadai murare kupera hakusi kufara jesu wakanaka mwari wakanaka tinovatenda tinovarumbidza tinovada muri kutichengeta mwari uri kumusorosoro ndinotenda nezvemunondiitira ndinotenda zvikuru chaizvo imi ndimunotoziva zviri pamwoyo pangu amen nokuti ini handingazi zviri pa imi ndimoga munoziva zviri pamwoyo pangu nokuti ndikuva kuti handambofunga kuti muzuva ranhasi setine zvinhu zvedu izvi sei dzanga dzatikuvadza chimbotembai maShemarians tinotenda maShemarians amen tinokutendai pasi nokudenga zvanyorwa pano pasi zvanyorwa kudenga maShemarians hatigoni kutenda imi ndimunoziva zviri mumwoyo mangu ndimi muchengeti wangu maShemarians handigoni nokutenda nokukurumbidzai imi ndimunongoziva moga mwari wakanaka Devan mais up. My papa so much baju yeah, yes, hi, do how far we are chapera hatingati zvakuti zvapera what handamboziva kuti muzuva nhasi zvinhu zvichangonzini hei kamwe kuti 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 ndichapureza handaro aitodzaka mama tanda kutodzaka izvozvo hai zvakaoma hazvo upenyu guys dai maiuziva stress yatikambopinda ndakambopinda imwe inonzi stress yamaistress ai haifa ndakazvikangama mwari ndinomuda ndinomutenda zvokunyanyisa zvapasi rose navari kumakungwa namari mvura navose vari pasi rose nokudenga nomumvura amen ndinotenda ndichiti handigoni kumurumbidzai zvakanaka handigoni kumutendai zvakanaka munodavira muchiti chikombuya hachisi chekuromerechi zvakakwana zvemunoti zvakadii imbe Maria musande sande nditendereiwo Maria musande sande nditendereiwo handigoni kumutendai zvamuri vasaruze nemevenge numedza mwari vasarodze nemendomwedza mware mare yamusande mande nditendereipapo handigoni kumutendai zvamuri vasarodze nemevenge vamwari vasarodze nemendomwedza mware ipapo iwe ipapo
You can not tell. Panga pashati. Tinomurungidza pasi nedenga pasi ro. Mbuya nyango chishano chikachisvika. Imba inenge yati togo mudenga kudai. Chishano. Icho kwadi Mwari variko. Imba mbuya. Imba. Avasenga noziva. Icho kwadi Mwari variko. Icho kwadi Mwari variko. Upenyu wangu ati umira kuti ga. Makamura tunosvika pagumi ronzi ga. Mwari wobva wazongoyabva ngoti hapana chinonzi ga. Chinongozvivhura zvidai. Akovhura. Hai. It's about. Buya mutiri kuzova vanhu vachifunga kuti chada kuti tiunzewo isusu venhingiri yakati vakati. Vanhu hatinazopona kuti vakaenda nepi. Vaida kutipa matanda. Vakanyangarika. Andizivo kuda vari pachimushira mbuya. Upenyu. Asikana mbuya. Tashera mugari pasi kana kugara. Kana kugara. Uri makabuya kungomanya. Handigoni nokumurumbidzai. Asi ndinotenda. Munenge vamasavidzi vaJehovha. Mwari wakanaka. Apa pangu mbuya apa. Ndakunyaso what? Chandakafambira kuchiredzi chaiti. Zvese ndakafambira kuchiredzi zvadi. Sita Sheroni kugara muhuruva kudai. Kavaitamba nesvina. Kana kuti yamunhu nesvina ini. Kana kuti kapu dzenyu hadzina kusukwa. Kana kuti handiriryi sadza. Sister Sheroni. Mwari wakanaka. Ndavana kukwira kudenga nenyama. Amen. Ndiri kunyemberai zvaJesu Kristu. Upenyu hwangu hwandishatira. Asi haiko zvino ndoziva kuti ndasandambovhuzwa nemasapota akadero. Ngangotenda Jesu musiki wedenga noziva kuti panguva inoka rekai ndingoti tinambona SHEMARIans. Nguya nditori pwere. Vanhu vese vakatisapota paproject ino handivazivi. Kana one mumwe chete wandakamboona. Handikanotoziva. Mazengi esamuona midhuri yese vanhu handivazivi. Asi nditoriwo chimwana chitokotoko chipasi pamuri mbuya. Asi vese vanhu ivavo. Iva vakati zvauri kuita isi totozvifarira tozvisapota. Mbuya kudla kwatatiita pano ndivo vanhu ivavo. Kufamba kuita kuchiredzi kudzoka ikwisirwa petrol ndo vanhu ivavo. Kuti munge muri pano ndo vanhu ivavo. Vana vazenga vachifara vachiwana madhiringi mamwari ekuitira wati vanhu ivavo. Mvurawo dzatiri chimwamwa wati vanhu ivavo. Vanhu vese vambuya handivazivi mbuya. Neni handitovazivi. Ndoda kuvatenda panguva ino. Ndoda ngoti Jesu Kristu mambo wedu ari kudenga. Mwatai munhu wese wakabvisa mari yake kuisa kuno. Kunosarira mamuzi wangu achibviswa makaita basa. Maforoma akabviswa tinotenda. Zvose zvakabisiwa. Thank you very much SHEMARIans. Dai Mwari vabata munhu wese akabvisa. Ndina mashoko akanaka. Tinakawanda. Amen. Saka apa makuranga aya guys. Bakudere. Ngombo ina neshala hivi. Simboni Morosai. I'm not going to Matthew, I miss you. Methuselah. How's that we are quite tirere? Wakaoma.
Oh, saka usikubuda kwa video yedu. Isusu ndatobuda ziya nekutamba. Vazengi yandikunyedera. Panaka. Takagara pamusoro pemba yambuya. Indio imba zvei. Ndio imba. Indio imba zvei. Munoti kudiko indio imba. Ndio imba. Kuti chikweni. Den kugara. Ite pa den pangu. Pa den pangu. Den pangu. Pa den pangu ya chisaka. Zangi uto. Zangi uto. Medizela. Jaibu nongoni ngolo sawani. Yo, mauka utoma zvofanari wakanaka. Shaita kametuzela. Hai. Hanza ndakambona mira koga atingi ndakambona. Ava vazengi chimunomba ndakambona muri mufundisi chimboti namatira muchibona namatira vanhu vakati support project boza pa kugara kwatakaita chikuto yapera. Namatai. Atina matai. Tinokutendai Mwari. Imi Mwari munoona. Imi Mwari muchinzwa. Munoona zvatinoshuvira. Munoona kodzero dzemunhu paupenyu hwake. Munonzwa zvinotaurwa nemunhu paupenyu hwake. Mwari saka tinokutendai pane zvose zvamatitira pamusha uno wambuya Chisare. Makaona kuti mbuya Chisare vave munhu asingakwanisi kuzvigadzirira pekuti agare ari oga. Nekuti makore ekurarama ake awanda, nyama dzinenge dzakura. Nguva ino toda kukutendai Mwari nekuti muri Mwari vanoita kuti zvamakaona zvizadzikiswe nekuda kwokuti vanhu vakati mbuya tichakubetserai muwane zvokuti vawanewo zvekuti vabetsere nazvo zvamakaona zvibude pachena. Saka tinokutendai panguva ino Jesu. Imi Mwari murudziwo upenyu. Chiitai kuti Mwari muchichengetawo avo vari kupa kuzadzikisa muono wenyu nekunzwa kwenyu vawane simba, vasadzokere sure kutsvaka kuti mbuya Chisare vabatsirike pakati peupenyu hwavo. Ndakutendai Jesu madekwana ano. Rumbidzwai imi Mwari kuburikidza nemabasa makuru amunoita pamusha uno wambuya Chisare. Nezita raJesu, amen. Azotendwa. Saka pankiuto chingotora mashoko udangotaura nezvandikamuzora nhasi. Ina ndoda kutendawo Mwari neMrs. Sharon mamiramira kuti zvinhu zvizadzikisike paimba yambuya yanga ichitambudza kuti yorushiwanei. Ndanoda kutenda Mwari neizvozvo kuburikidza naMwari zvisingaperi. Amen. Ndatenda nemashoko mashoma. Tichongomatendewo maShemarians acho. Mefezela. Iyo zimari yetsola. Hanzi panki na uyu mune makafana na wani. Ndofunga pa mhino apa apa eni. Kana. Yake yakata munhu. Yako yakata chi. Yange kandodivati. Ora ichimetuzela taura tiwe unoti chi. Ndoda kutenda Mwari zvikuru ndoda kubasa guru rabata Sister Sharon. Mwariwo apindira kuti zvifambe zvakanaka. Tichitendawo maShemarians zvino Mwari akuitira zvakanaka. Mwari apafadzi nawedzera matambudzo. Ndotenda kuti Mwari ndiMwari wanoona, ndiMwari wanonzwa. Mwari vachakuitira zvakanaka, vachakuropafadza muzita raJesu Kristu. Amen. Buya mashoko ekupedzisira. Ndinongofunga kuti ingirozi here yakauya ndachembera kudai. Nokuti amudzika kwandanga ndichiita. Uye ndichitenda vose neMrs. Sharon nana mabhirida vose nevaita munyamato. Hani ndinotenda nazvo. Haina nguva ndina mashoko akawandisa asi ndingoti in my entire life asamboita chunhu chekuti ndofungawo nemusoro. Ndafunga nemusoro ndoudza vanhu kuti vanhu wendo zvati kufunga kuti tite zvakati vanhu wotofambawo neni kusvika gore rapera. Mwedzi miviri yatatinayo ticharamba tichingoramba tichitaura sezvizvi nekuti ngatisatapedza hedu asi panguri zvino totapedza nekuti zvinhu zvanga zvatinetsa tinazvo. Handinamboziva kuti mwegore vanhu vachandisapotawo nezhira iyoyo ndichigara kuno kuChiredzi asi kona I can confirm kuti zvandanga ndakagarira kuChiredzi zvasiri mumagwadzo kana choti it was not in a vain. Zvakadi zvakabudirira nekuda kwezita raJesu. Chingotenda kuti takashandidzana zvakanaka naumbohwa vanhu vachitukana kudzosana mawedza nawo zviwa tozvitenda izvozvo. Amen. Saka tichakubata zvakare
chikafu chinotevera kumuri mangu angariseko azouya ana kuzodzoka. Oh my god. Anouya makusesa.